eZimbabwe hazvina kumira zvakanaka iko zvinezvi paita situation yandiri kuona panapa. Whitney Chivayo ari kunzi ari kuresponda kuna VP Chiwenga nyaya iya yekunzi vakomana vari kukura matumbu vachingorova mari ningwe imwe iyaya. So paita nyaya dzekunzi corruption chinchiita izviti zvigananda. Respond yaari kudzosa iri kunzi hanzi failed politician. Iri kudedzera kuti VP Chiwenga failed politician. According to the Standard Zim, ndo mamirira akaita nyaya panapa. Controversial businessman Whitney Chivayo is lashed out at acting president Constantino Chiwenga, describing him as a failed politician on social media, marking an escalation in the war of words between opposing factions in the ruling party ZANU-PF. Patopedzwa zvapo. Because ye ari kuzongoti inini ndichangoramba ndichingosapota idhinji toita ndiri kuita vakomana ava kavo pane malessons anofanira kudzidzisanwa. Anyway, mira tisati tapedzerana nguva panapa. Kana uchiziva kuti iwewe unodeedzera kuti pasi neZANU-PF, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboyikane. Lesson inofanira kudzidzwa nevanhu vamungatarisana kudza chipanga vaya vakatomboita zvinhu zvakawanda mupati iyi vachisapota vaMugabe kunga mhenamheno masoja kuti sei vaMugabe woye chinchi, but zvakazongopera vakazomuka mangwana vapfeka maapology jezi. People like Chivayo ndakaitaura nyaya iyi ndakaianalyze paipa ndichiti zvoni mukaona chinoitika kuti vanhu ivava vatadze kuwirirana kuti uyu ari kuda kutarisirwa kuda kuzopindawo papresident these guys the so called mbingazi. Nyaya iripo ndeyekuti this so called mbingazi zvinhu zvavo zviri kuvafambira, hapana kumbonetswa kwavari kuita, hapana kusungwa kana kuinvestigate zvisina musoro kwavari kuita. Vari kutorana life yavo zvichiita se zvichienda pachauya the next president zvinhu zvinochinja. Vanongotanga kutomhanya kunzi paipai makambodai panapa makambodai paipai makambodai, so vakuterwa. Saka these guys vari kwasa kunge vari kushandisa chipower chavakaita kuzifa chaicho chekuti munhu wese makancelors vacho vari kuvhota ndichakutengerai mota, ndichakupai 10 million sezifa board yacho. Ndobva vakomana bva vatoona kuti panapa patoita cash. Saka anozotadza nei kana achitoindosa zifa president, anozotadza nei kuti aindose president wake waanenge achida kuti arambe achitonga kuti zvinhu zvake zvemabusiness kunobva mari yake kurambe kuchirana. Ndo pandainge ndichitaura paipa. But zviri zvanhasi handina zvakawanda zvekunyanya kutaura pamusoro penyaya iyoyi, but ndaona taenjoya. Tichanakidza nemakuhwa gore rino. I am telling you, zvinhu zvakadai so izvi hazvipere mushe. Ngatimirire zvedu tione kuti munoitorawo sei nyaya iyi yamadzadiwa kune vanenge vari kuningirikinawo. Ndichangogumira panapa tombonanga mucomment section kuti timbotaurirana kuti muri kuitorawo sei nyaya iyoyi. Pakuliand TV murisei pano. Tiri kuti no to 2030. Zva 2030 hazvisi kuitika. Saka tati no to corruption. I want to talk to this guy anonzi Ziyambi. Andakaona video yake achitaura kuti vaMnangagwa vakadiwa nevanhu, saka vanhu ndo vari kuda kuvagadza kuti varambe vachitonga. The first question which must go to him ndeyekuti vakadiwa nevanhu vapi? Posh. Chechipiri ndechekuti kana iye Ziyambi achiti vakadiwa nevanhu, kureva kuti iye Mnangagwa have got a mandate to prove himself kuti akadiwa nevanhu. Saka anozviprova sei? Anosiya constitution yeZimbabwe yakadaro oti aiwa inini ndiri kuregedza pana 2028 asi ndiri kuda kukambena as an independent president. Oti aiwa sezvo takadiwa nevanhu imi murimi munondida, ndoda kuuya ndichikambena hangu as an independent president. Tuoneka kuti anowana here anomuvhotera. Tuoneka kuti anowana here kana wani anomuvhotera. Uku kutaura bedzi ndiri kushandura vana Ziyambi vanenge vachititaurira tsvina pamavidhio ava. Akadiwa nevanhu vapi? Ngaiteka zvakaita Putin zvokuti akati inini temu rangu rakwana, saka kuti ndiconteste I'm coming as an independent president. Oitaka
tomuona paballot toona kana achihwina. Pano kuswera muchida kuti taura zvokuamenda constitution, munoamenda constitution vachiti ndivo vanani. Chiri kutokupai kuti munyare muri kutoziva kuti ipa hapasi kutangika, ende hapatotangiki, ende hapachatotangiki. Ivo vanotozviziva kuti zvogwendo guna haapamiri zvakanaka, ende hapamiri zvakanaka, hadzisi nema. No to corruption. And the vice president vakataura general kuti I am saying it clear, no to corruption. Handizvo zvakaindira vabereki vedu kuhondo izvi. Kuendera vabereki vedu kuhondo kuti nhasi uno vaite marombe vakagara kumisha uko, imi muchidya ropa ravo, muchidya ziya ravo. Yourself now ndiwa kutoda mwa uchinzi comrade apa nepfuti yacho usingaizive. Saka tiri kuti no to 2030. Kana muchida muchiziva kuti anodiwa nevana mheno vekupi vanhu vacho, kuda muchagadzira zvanhu zvenyu zvedhaka. Mumuti aiwa Mnangagwa zva2028 iwe unenge usingachatauri zvezano. Uya paballot uchizvinyora kuti inini Emmerson Mnangagwa ndiri kukontesta zvekare. Toona kuti unovhotegwa here kana kuti 1% anobuda here anomuvhotera. Mobva mazowana nyadzi dzenyu dzakakufanirai. Dani kuda kuti taurira zvokuti kwai tinoamenda constitution. Unoamenda constitution uchiti ndiwani? Zvamangofunga muvete nevakadzi venyu ndozvomouya muchida kuitira nyika yese. Apa tinenge tichichema vana veZimbabwe, tinenge tichivovora, tinenge tichitaura. Hamuna kana mutemo wamunoisa unorerutsira ma-citizens. Unorerutsira vana veZimbabwe. Chenyu kungoisa chete, muchingozhavirira chete, muchingokandidzira chete kuti murombo ngaakaure. Aiwa zvino takaura tava kuchisumuka. Endi tiri kutosumuka zvokurevesa. Also ndine nhau yandinoda kutaura kunana General Mabuno, to the people who are organizing everything, President Nelson Chamisa. Guys, isusu hatizodi zvokupinzwa murodhi tobva tafoira kana kutatanidzwa nemaporisa. Isusu hatisi kuda kutiza maporisa. Saka we must be fully equipped kuti kana vachida zvokurwa we can fight. Kana ropa redu richierera kuti vana vedu vasare vachidya, it's fine. And that is what we want. Zvokuswera tichizonzi tazorohwa, tazosungwa, tadidi, hatisi kuda kana kuzviona izvozvo. If they don't want to listen, let it be a fight. Mussolini said, bayonets turn the ideas of men into revolution. Kureva kuti kana vasingadi kuita zvinoita kuti pave nerevolution, we are going to use force. And that's it. And izvozvo ndo zvandinotoda kana ndirise. I was one of them, hapana chandisingazive. Ndinozvinyatsozvinzwisisa zveZANU-PF. But this time, zvinofanira kusvika kumagumo. Nyika itongwe senyika, kwete kutonga nyika kunge uri kutonga bedroom. Kana wapedza kunwa chibhodhoro wakutomuka uchitaura kuti nenguyaya hana kundimhorosa pandakasvika zuro, saka basa rake ngaripere. Maitiro vani wai? Maitiro vani wai? Aiwa, it's time to rise up. And I agree, I can hear these audios vanhu vachitaura kuti it's time to rise up. I agree, it's time to rise up. And we want to rise up knowing that we are fully equipped and we are fully backed. Zvokuti chero chinenge chaitika, we are not going to surrender. We are not going to surrender. Tichiviga vamwe vanenge varimo vanenge vachifa zvichienda kudaro kusvikira iye nemhuri yake vatiza. And this is the truth. We are not going to leave them. Zvokuti vanhu vaka-acquire a wealth through corruption means and looting, kana tichinge tapedza zvitongova ignore tovasiya zvakadaro, we are not going to do that. And this is what we want General kuti ati assure kuti kana tichinge tapedza this story, we are not going to leave these people.
zvinhu zvese zvavakaacquire through corruption means, through looting means, zvinofanira kuforfeitwa zvidzokere kustate. Kana munhu akanga achidarika nemotikari yake kana kuti atenga motikari yake kubva England akasvika apa akatadza kubhadhara duty, handiti munoitora? Ko idzi mbavha dziri kuba zvinhu munyika, mongodzirega one, modzirega one. We have got a case iri kutotirwadza, especially myself. Kana munhu akanoba chingwa mushopu kana masweets kana upfu munomutumira kujere, munoti imbavha, munomusunga oenda kujere. Asi pane mbavha yakaba 6 kg dzegold, 6 kg dzegold, mukaibata, jaji ava kumupa mutongo akati, ndiri kuona kuti kana ndikamutumira kujere is going to be a hardcore criminal. Saka usazozviita zvekare, saka wadismisswa, hatichakutumiri kujere. Aba 6 kg dzegold, anenge abaka 20 kg kehupfu kana kuti anenge abaka chingwa mushopu, munokwanisa kumutumira kujere. Aba 6 kg dzegold hamukwanisi kumutumira kujere. Mutemo vani uyu? Uyu munotya kuti inoita hardcore criminal. Ko uyu zvake ari kutobawo kuti anoraramisa mhuri, hamutyi kuti inozoita hardcore criminal? Mutemo vani uyo? And this thing inotofanira kutotaurwa kuti kupera kwana Mnangagwa uko, this story must be put back again. Iye jaji akatonga matongera awa, he must also be thrown in prison. Hakuna zvinhu zvakadai so. Hakuna zvinhu zvakadai so. Matongero vaniwa kunzi mbavha yaba 6 kg dzegold yonzi you can be a hardcore criminal if I send you to prison. But anenge aba chiupfu ndiye anonzi ngagare mujere. Ukaba mombe wonzi 9 years mujere. Anenge aba 6 kg dzegold wobva anzi handikutumiri kujere, ungazoita tsotsi, ungazoita hardcore criminal. Mutemo vani uyu? Mutemo vani? Makazviwana kupi? Iye jaji wacho akatonga akapa this verdict, akaudzidza kupi mutemo wokuti munhu anoregwa mbavha inoba goridhe renyika kudaro? Zvinoramba zvichitidzimba, zvinoramba zvichitirwadza. Saka tiri kuti pasi ne2030 hatingarambi tichienderera mberi with this type of looting, and these people must be brought to book. We are ready for a good fight and for a good one. Thank you very much.